Yezinei nhau dzichiwerengwa namambara uto mfana akari wa mpostori akazvimbirwa netimu. Gurukota rinoona nezvemabatirwe embewa rakombrena kuti mbewa dzanyanyisa mafuta ngadzipangurwe. Vodse Tobacco yataurira varimi vemuchida moyo wakati gadziriro yese tenge tiri kuita yekuvhurwa kwemafulo yasvika. Vodse Tobacco yapfuurira mberi ikayambira varimi kuti ngavangwarire makoronyera anotenga fodya yavo vachizondoitengesawo kuvodsewo iko kwamutoko kuri kunzi kuchanaya mvura inopisa zvikuru zvekuti wese wane mhanza vachapera kushuka musoro. Kuchipinge kuri kunzi kuchanaya mvura yedoro zvekuti chibage cheikoko chiri kutarisirwa kukura chichidzedzereka. Vodse Tobacco International yataurira varimi vemuchida moyo ikati hakuna kambani yefodya inozotenga fodya iri pamusoro pevodse. Kuchipedzesa nhau dzino heinoipa mberi padzo zvakare. Vana muzvinabhizimusi vashoropodza vaya vanoita zvechipfambi vari kukwidza mitengo yavo zvichienderana nevemabhizimusi sekunge iwo wanohodhawo. Malawi News. Mundikumbuke amainda zarandoka Indebele News. Yindaba zifuna ndi uyuyu wonini uyu ziyapela izindaba. Gudungudu kacha. Sport news.